yeZimbabwe muri rudadiso nhasi rarimwe zuva rakuzita Dhinozi Andrew Neshamba uyezve muzuva ranhasika tashanyira musha weChitungwiza tiri pano paSowenai raBaba Mutongi ndovatoda kuti timbokurukura navo muzuva ranhasi tinzwe kuti ndezvipi zvavanobatsira asi andifambe ndega utini mungani wami Nyaphila mina Shumba vanjani abanye hayi abanye baphilile nje namhla batshele salibonani imuli yeZimbabwe hayi ke namhla sokungelinye ilanga silapha ke kubaba silobaba othiwa ngubaba Mutongi lapha ke esitravel khona safika ke eChitungwiza ukuthi asitsheleni ukuthi uyangasinceda njani unceda njani abantu hanzina James Mombe Chitungwiza musha mukuru yu tiri mumusha mukuru naizvozvo sekutaura kwataita kanhasi tina Baba Mutongi asi isusu seveDrumas Media toda kukuzivisai kuti vana chiremba vanobatsira zvakasiyana siyana kana vachinge vauya kwatiri vachiti zivisai nyika kuti tinogona kubatsira izvi neizvi isusu hatisi responsible nezvavanotaura kana zvavanobatsira nekuti anobatsira ndivo naizvozvo ndosaka taisa nhamba dzavo kuitira kuti kana paine zvamunoda kubatsirwa batanai naivo direct kwete neDrumas Media nakho nje iko ke siphathele ubaba ke kodwa thina njengeDrumas Media ke siyalitshela ukuthi hayi ke nxa lina selifuna ukuncedwa njengoba sifake inamba zikababa escreenini lezi elizibonayo siyalicela nje ukuthi lihambe kuye straight liyezwanana laye ngoba thina lapho hayi ke asingeni regai katipinde muchirongwa chedu chezuva ranhasi asi senguva dzese musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Makadi muri yeZimbabwe ndinonzi Baba Mutongi ndoimba kuti pasi rose munondiziva vamwe vangava vashoma zvavo vangatadze kuziya asi mukatitarisa musocial media munongonzwa kuti Baba Mutongi vacho ndini. Ndauya nhasi pamberi pehuso hwenyu kune vose vane matambudziko akasiyana siyana ndati chiuyai ndikubatsirei matambudziko yayo akwanise kupera zvakafana vari kushushikana nevari kunetswa namadzimai mukati medzimba dzavo. Ini ndinotora picture remudzimai wako edha mudzimai uri musikana kana kuda kuti timise mubhodhoro tinomisa mubhodhoro toita zvatinoita mubhodhoro muya unoita mazuva matatu uchichukucha bhodhoro rako rinenge riine picture remusikana wako uri remudzimai wako chero mukanzi manetsana zvakaita sei chero mukanzi madini kana madini munhu hakuna kwaanofa akaenda ndinozokuudza kuti bhodhoro ichiritora edha richerere oro rikande mumvura. Pozoita mumwe munhu anenge aine mukomana wake kana musikana wake waanenge ainaye but vanhu iwo chinyazoziva kuti musikana undomuda asi muri kunetsana ndinokuudza kuti nyora zita rake pakati pemucheka muchena mudiki mucheka uyu wanyora zita rake ipapo nezita rako iwewe ndinokuudza kuti zvisunge zviite so woita saizvozvo kana waita saizvozvo iwewe unobva waisa futi zvakare jirarere mubhodhoro ndochikuudza chiita zvakati nezvakati kuda kuti munhu wako iwe wamuchengetedza wamuisa mubhodhoro hakuna kana chimwe chinhu chachateerera chinobva kusaidhi kana chinobva kunani achateera zvinhu zvese zvauchange uchimuudza iwe. Kozoita vamwe vari kuti kana vachinge vakarara vanorota vachirara nezvikwambo kana kurota uchitwa mubobobo uyai zvinezvo ndinogona kuzvipedza kana kuzviparadza. Kozoita vamwe zvakare vanenge vachishungurudzika kungava kumabasa vanoda kukwiridzirwa. Kozoita vamwe vanenge vakatenga magiraundi asi vatenga magiraundi vachiitawo maprojekti avo ekuvaka dzimba oro ekutengesa mastand but mozotanga kurwirana paprojekti yako yaunenge uinayo iwe. Ini ndine simba rokukwanisa kumisa anenge achiuya pachinhu chako chaunenge uchiita iwewe vachida kukutorera. Ndine zvandinoita zvokuti
kuti chero munhu akazama kuita sei pakati pechinhu chako iwe aona akangosvika panzvimbo ipapo anotanga kupenga kana kuti anotanga kurwara. Zvinhu zvandiri kutaura izvi ndinozviita. Koita vamwe kuti anenge akatengerwa imba kana kuti aine murume wake vaine zvinhu zvakasiyana siyana, pamwe asirwa imba nemotikari, hama dzosvika pakuda kunosvika dzichitora zvinhu zviya zviya. Ndinoona kuteya kuti hama ari kusumudza musoro wacho timutsipike, ari kuda kuita chipi pamusoro pako iwewe zvingoparadzwa wosara nezvinhu zvako nevana vako. Zvino izvi ndinokwanisa kuzviita. Kozoiwo vamwewo kuti vanenge vaine zvinhu zvavo vachishanda vachiita sei, asi zvinhu zvotanga kungoparara. Kuuya futi vane mamainzi avo vainawo but zvinhu hazvisi kufamba zvakanaka, ungava nemugodhi, ungava nepamaini pako edha pari kungofiwa kana kuti hapana chinhu chiri kubuda. Ini ndinokwanisa kuzvigadzirisa kuti pamaini papo zvinhu zvitange kufamba zvakanaka, uye zvakare pfuma itange kubatika. Ndobva futi zvakare pakati penhau iyoyo touya pakati pamatambudziko ose ari pakati penyika. Ini ndinokwanisa kuagadzirisa kureva kuti mimi mese edha dambudziko rauinaro rakunetsa kana rakushungurudza ndinokwanisa kurigadzirisa. Koita vamwe vari mumabasa okuti vakatangana vanhu makambani vachiporomiswa kuudzwa kuti no ndichakuitira zvakati ndichakuita zvakati, asi zvinhu zvisiri kuzadzikiswa. Ini ndinokwanisa kuti zvinhu zvako iwewe zvamakavimbisana pakutanga chinhu chakura munhu ozokurasa, chinhu chakura ndokwanisa kugadzisa kuti zvinhu zvako zvifambe zvakanaka uye zvakare zviendeke zvisangotenderera panzvimbo imwe chete. Kuya vamwe vanenge vaine zvimashopu nechichichichichi zvakura kuti zvisumuke zviende mberi. Ndinokwanisa kugadzirira kuti zvinhu zvako zvifambe zvakanaka. Kouyawo vamwe vari mugavhumendi vari pai, anga mupurisa, anga musoja, anga maCID, kusvika kupe hakuna munhu asingadi kugadzirirwa kuti zvinhu zvake zvifambe zvakanaka. Uve nechiremerera chero paunosvika, chero paunoda kuita chipi kana chipi, zvinhu zvako zvingoone kamwe kadhati kekuratidza kuti wasvikawo une chinhu chauri kutaura. Chinhu chako chaunotaura iwewe chinzwike, edha chero kuda unotaura napresident, edha kuda unotaura kana nani, chinhu chako chinofanira kunzwika kupinda pakati pemwoyo wemunhu. Izvozvo ndinokwanisa kuti ndikugadzire kuti zvinhu zvako zvifambe zvakanaka, zvidairike, zvive neudzamu. Nevamwe vese vane matambudziko ese aminawo pakati penyama napakati peropa, vanorwara nepfungwa, vanongorwara singanzwisike, vane pamisha pasingagarikike, ini zvese izvi ndinokwanisa kuzvigadzirisa. Kozoya vamwe ungoti muri kungofirwa zvisinganzwisisike, ndinouya pamusha penyu musati machengeta munhu, ndoya ndoita zvandoita, munhu achirimo ari mubhokisi make, ndapedza zvandinoita paya, muchizotakura zvenyu munhu wenyu moenda munoviga. Apaperi mazuva 3 munhu iye anenge omuka, munhu iye anenge onetsa. Saka ndo zvinhu zvandinoita ini sababa mutongi. Nzvimbo ino inzvimbo yechitungwiza, asi handizotauri kuti papi chaipo. Chenja muchaita nhamba dzedu dzinenge dziripo ipapo, muchafona napaWhatsApp, chero kwamunenge muri tinokubatsirai chero online. Varimo mudhuze vari papi, chenyu kufona, mafona mochidirectwa muuya panzvimbo, muudzwa zvinenge zvichidikanwa, mobva machiuya kudero tobva tachikubatsirai. Tiri panapa mwangoona mautaura zvonzi udzikirai kwakati, pamunodzikira imimi ndepachigovanyika, St Mary's Chigovanyika, ndo pamunodzikira, ndo panomirira munhu wese ipapo ari kuuya kwababa mutongi. Baba mutongi vacho ndini. Aha, tanzwa pamataura nhau dzekuisa mupikicha mubhodhoro. Ko waisa mukadzi wako mupikicha wake hauchamude wozoita sei? Kana usasamude, isu techidawo vanenge vari serious, anoziva kuti munhu wake uyu haazofa akamuramba. Ko ukafa? Kana ukafa wasiya waisa munhu mubhodhoro, ndinokuudzawo zvokuita kuti kana iwewe ukaonawo zvakuremawo, nyama dzorema, munhu wese anozvinzwa kuti nyama yangu apa ichasumuka. Unongoitawo zvaunoitawo ipapo. Ndikurera paipo kuti ndabuda mumba ndasiya vadzimai mumba, ndichienda kubasa, ndobva ndanoita accident ndafa. Zvakureva here kuti mukadzi wangu haachafe akazosara aine mumwe murume? Ipapo tinopaita futi zvakati tinoona kungozviita kunze usati waita, kuti
kuti panguva ino kuna munhu mubhozo tsaona inowanika muupenyu. Ndinoona kungoita zvanoita kuvarume kuti pamwe muna unazunguka kaangufa unadyiwa neshumba pamwe wamafaro ndinozvigadzirisa ndinoziva zvekuita inini pachangu. Aha. Ko kana ndichida kuisa murume wemunhu kana mukadzi wemunhu ivavo panonetsa panje mukadzi wemunhu nemurume wemunhu panonetsa hatizoputsi dzimba dzavanhu. Then mataura matambudziko amati munokwanisa kubatsira vanhu online. Tingati matambudziko ese anokwanisika here kuti pane mamwe anoda online pagosita mamwe anotoda kuti munhu anga achiuya physically? Pane mamwe ekuti munhu unenge watambudzika asi chokubata pamwe kwauri hauna, hatingatadza kukubatsira uri kwauri. Tikaona kuti dambudziko iri rakura ndopatoudza kuti no, pinda murodhi uuya panzvimbo tokubatsirira panzvimbo zvinhu zvako zvoita. Muri kuratidza kuti muchiri wechidiki. Zvokubatsira izvi makazvitanga rini? Ndakazvitanga was ndine 9 years. Ndopa ndakazvitanga. Muri muno muchitungwiza? Muno muchitungwiza. Alright. Tingati pane here matambudziko amunoti aya ndo andisingakwanisi? Zvakafanana nemutongi. Mutongi haana chinhu chaanoti anotadza. Hakuna zvinhu zvakadaro. Pakubatsira kwenyu kwamunoita muri mapostori nai, munoshandisa mvura here kana kuti matombo seminamato yamunopa vanhu? Ini ndakasiyana nana madzibaba navamwe vanhu. Ini ndiri mutongi, ndakafanana negore jena rinongochinja zvazvamuona. Saka ndichoti ndakafanana negore jena kuda kuti ndiri pakati napakati peupostori nepakati pechivanhu. Zvichireva kuti munokwanisa kutopawo munhu futi bute kana zvichikodzera? Zvose zvandee ndatongoona kuti iwo nechakati kuti ngatigarise ndima yako ichibva apa ichienda. Kana une zviri pauri totozvibuditsa kuti titora nzira iita so zvinhu zvofamba. In other words, tiri kuti muri madzibaba vanokwanisa kusvitsa mudzimu zvese. Munofunga muri kuzvinzwa mhuri yeZimbabwe nhasi uno kati namadzibaba mutongi. Vazhinji vanonge vachinetsekana kuti towana kupi anotibatsira kana muchinge zviya mapindana nematambudziko. Pari zvinoka tiri kukurukura navo kuti tinzwe kuti patinenge tichitaura navo so tinenge tichipfekedza mutsoka dzenyu kuti inini ndokwanisa kutaura dambudziko kuti kana ndine dambudziko renjere ndee ndichiitira kune avo vanenge vachitarisana nematambudziko akadaro. Saka motiregerera, hatikwanisi kunge tichizobvunza mibvunzo yese, hatingakwanisi kupinda pfungwa dzenyu mese nyangwe zvazvo tichirepresenta imimi. Njengoba lizwile muli yeZimbabwe lapha silo madzibaba mutongi lo osincedayo onceda wonke nje konke elingacabanga khona ukuthi uyalihlukumeza yena uyakuqeda. Ukhulumile ukuthi uyaqeda, uyakwanisa ukulungisisa imarriage landani, kodwa thina lapha sibuza imibuzo esibona ngani nje inganceda lina, kodwa nxa singakhulumanga leyo eminye imibuzo singambuza ngeminye umubuzo hayi ke likhululekile ukuthi limbambe alicasisele kahle. Todzoka kwamuri madzibaba, mataura nauye tingati ndo yemarriage. Tinoona kune vanouya kwatiri vachitizvo mukadzi wangu akanditiza kana murume wangu akanditiza ndoda kuti adzoke. Vanhu ivava zvinotorwa kuti vanga vasati vawana mukana wekuti vange vachiiswa mubhodhoro. Pakadaro munovabatsirawo sei? Zvakanakisa kungosukisa bhodhoro chete, as long unoziva kuti chinhu chakakosha pamunhu mutupo. Mutupo ndo uri dangerous kudarika zvinhu zvese. Mutupo uyo ndo watotamba nawo. Chero ukaenda kupinyanga ukajikiswa kwaenda ikoko. Indinoziva zvandinoita nemutupo iyo secret yangu. Unongoona wega watakura tuntu kwako kwanga uri chidzoka umba. Saka toti mudzimai wangu aenda zviya
ndauya kuzokuonai. Zvingatore nguva yakadini kuti anga achidzoka? Achingoziva mutupo uchiita zvidarike mazuva 3. 3 days. 3 days. Anofanira kunge afona ati mudzimai wangu uripi. Zvinhu zvinofadza. Ko ipapo zvakare tichitarisa madzimai edu aya, vamwe vacho vanonetsa, kana kuti ngati varume vedu vanoshusha. Zvaiva zvokuti unenge wakutoti dai mereji yaparara, mumwe ouya wokuisa mubhodhoro kuti usambofa wakasiyana naye. Zvinozofambawo sei? Zvakafanana nekuti iwe uri kuona kuti murume wako ari kushusha, asi imba yako uri kuida kuti murume wangu ini ndomuda, asi togara tichinetsana tichiita sei. Zvinoita kuti imba iyo idzikame, iteramire. Murume anotsigiswa imba, mukadzi anotsigiswa imba kuti imba inyemire zvakanaka. Saka kune vari mumamarriages muri kuzvinzwaka, uchida kuti imba yenyu irambe iripo, unokwanisa kuuya wovaona. Zvezvibhagi rakazvisarambe zviri izvo order of the day. Pane vamwe vanhu vanotogarira mudzimba umu kuti vana nhingi vasazoti vanhu vakasiyana, asi rudo rwavo runenge rwakaparara nechekare. Right, tozouya imwe nhau inonetsa madzibaba ndembavha. Vari kuba, vari kutora zvavasina kupiwa, vari kutora pfuma dzevamwe vanhu. Munobata mbavha here? Ndoimba pane imwe yakambotenderera ikabuda kuna H-Metro pakawanda. Ndamugadzira ngaba iPhone pazengeza 12. Ndikazomutera ngati ngauye kuno, afamba aneta. Vakawandisa ndakagadzira vanoba mombe, vanokatsvaga vanotsvaga chete. Vanoti baba mutongi ndokuti vaone ndichibuda pamavideo mai. Vakati madzibaba mutongi handibudi, asi baba mutongi ndo panoona mavideos akawanda evanhu vanenge vachiita zvinhu zvisirizvo. Uye ukabirwa kana kuti ukatsotswa oro mukaita dhiu ramunenge maita, dhiu yawozopesera wavharwa, ndinoziva zvekuita. As long vanhu vako uchivaziva mutupo oro uine picture yake, ndinoziva magadziro andinoita. Ndinoona kugadzira pano zvokuti iwe mwana wako agarwe nemhepo, asi uyu achitaura zita ini ndavharwa ndeichitaura zita rangu kumwana wako iwo, kuti ndini nhingi ndavinga ndoda mari yangu kumwana wako, achitaurira iwewe wacho. Asi baba anenge achirwara haadye mwana iye hana chinhu chaanoita kusvika wagadzirisa, kusvika wadzosa mari munhu. Kana ukapuswa anofa. Vachela njengoba lizizwela nje mule Zimbabwe, ubaba uthi yena laba masela ke yena ulo muthi wakhona, umuthi obulala khonapho. Uyakutshela ukuthi nxa wena bengakutshontshela imali, bengakutshontshela ifoni, hayi ke yena uyakunceda, uyayenza ukuthi izinto zakho ziphenduke masinyane. Right, pane nhau yamataura yevanenge vachiruza njere, vanenge vachipenga vaya. Tingati zvii zvikonzero zvingangoita kuti munhu anga achirasa njere? Right, zvinoitika neshamba vanhu paipai. Vanhu vazhinji mukore unotobata zvinhu zvakawanda. Unoziva kune mumwe munhu wekuti anoenda kunosacrifice munhu, but asingade kumuuraya, asingade zvokuti agare nechinhu mumba kana chikwambo, but iye ungoita metsi dzake pamunhu. Munhu utanga torasika chipfungwa. Pamwe munhu panotanga kurasika pfungwa, unoziva kuti kune mumwe munhu wekuti kana atanga kupenga anofamba zvisingaiti. Zvekuti anogona kufamba kubva nhasi kusvika kuBulawayo uzomona zuva radoka makumbo ake azvimba kudaiso. Business remunhu reichifamba ipapo. Kana iri shopu vanhu vanenge vakazara kudai, kufamba kuchita munhu. Saka inini manje ndinotarisa munhu yari kuroora nenjere, ndoona kuti alright, mhiko yakaitwa apa ndeipi, munhu kuti azopengeswa chii chakaitwa. Panguva yandinoona zvezvo ndo pandinobva ndadzosera. Ende ukazvitarisa maprofetsi mazhinji ane vana zvirema, vamwe vacho hama dzavo dzinopenga, vamwe vacho hama dziri kungopera kufa. Imetsi dzakaitwa ipo paya. Ini zvinhu zvezvo ndokwangu ikoko. Ndoiziva metsi dzangu dzandinoita ipo. Ndinongoita metsi iyo nehuku. Munhu iye anenge azviita yakutanga kupenga uyava right. Ndofunga zvamuri kunzwa izvo takazvionawo pamisha yakasiyana siyana. Kunana sekuru chaivo vanobatsira n'anga dziya, unogona kuona mwana wavo ari ngori chizungairwa,
mapostori vaya nembira aya vana vavo ndo zvinenge zvichingoitika. Zvobva zvatipa mubvunzo kuti ko kana munhu aine simba rekunge achibatsira veruzhinji ko tozongoti hedu nyoka huru haizviita sei haizvirume, but izvozvo zviri very very common kune vanhu vanobatsira. Pamwe ndiko kuromba kwacho. Ndo zvamuri kuedza kutaura here vamutongi? Ichocho ndio chokwadi. Vazhinji vanhu vese vakaromba. Ndo vanenge ngati umwe munhu anenge asingadi kudeura ropa, asi umwe anenge akashinga vanobva ngodeura ropa ogara nechinhu chamunenge musingaoni. Ava vanenge vati isu zvekudeura ropa handisi kuda. Nyangwe vanhu vane mabhizinesi vakawanda vanozviita zvinhu izvozvo. Vanopengesa mukadzi, kana mukadzi wangomuka akastroka, ongogara naye, vanotsvaga umwe mukadzi ogara naye, uyo ongosiwa akastroka, kutoshandiswa ikoko kunochitika. Kozoita umwe munhu anenge akabawo, pamwe anobawo mombe dzemunhu kuti wazogadzirwa, pamunosvika pandindo tokuudza aiti no iwe wakaba zvinhu zvemunhu ende munodzosera, pamwe nguva yamunodzosera munhu anobva aita zvakanaka. Kana wakauraya munhu ndokuudza kuti munhu akauraya munhu ndiye akumupengesa. Saka mazoti imi munoshandisa chii pakubatsira? Ini pakubatsira zvinoenderana nedambudziko rako nezvandinenge ndichiudzwa nemhepo iri pandiri. Mhepo iri pandiri ikatitora bute umupe, ikatitora chirapa ichimupe, kana kuti mupe mvura, ikati mupe chese chinongorapa chete, ndinokupa. Pamwezve pandada kunzwisa ndepekuti kana munhu ari n'anga kana kuti svikiro, vamwe vanotanga varidzirwa mbira, vamwe vagoimbirwa nziyo kuti vange vachiona. Tochiuya kwamuri imimi, munoita sei? Ini handiridzirwe mbira, handiridzirwe ngoma. Ndine pangu pandinozoitawo zvinoendawo nesecret boy yangu, pandinoitawo zvandinoitawo nehama dzangu nevabereki vangu, zvatinongoitawo zveduwo zvesecret. Ndinoda kuita dhinha kana chii zvongoperera zvichinge zvakaita sei zvakadaro. Indakafanana nemutongi, ndangoti pakaona gore iri ndo zvandinenge ndiri. Saka zvichireva kuti handimirire kuti ngavanhu ngatitange taimba kuti ndizonzwa kuti mavhoisi akutaura. Panditori panapa ndikatoona munhu achitorwara, ndona kutanga tomubatsira, tomuudza kuti tasoita zvako zvotoita. Nokuti pana ndinonyatsobvunzisa ndepekuti saizvozvi ndiri pamuri vamutongi. Inini semunhu ndine matambudziko angu anotondinetsawo. Munokwanisa here kutondiudza kuti neshamba iwo une dambudziko rakati makangonditarisa, kana kuti pane zvamunotanga mamboita kuti muzokwanisa kutanga kuratidzwa? No, makatomira sezvo zvine shamba zvautori baba. Ndona kuti kutanga kuti kutaura. Unoti wandiudze? Uri kutya kuti zvikabva kwandiri zvinozoya kwauri? Ndo chirongwa ndingati chatanga tinacho. Hameno vamutongi takukusirai mukana uno, kana paine zvamunoda kuwedzera kumhuri yeZimbabwe, namba dzavamutongi ndidzo dzamuri kuona dziripo pachivhitivhiti idzo. Kana muchida munovabata, idzo dziri kumusoro idzo 0714903747. Aiwa ndedzeDrumas Media. Dzavamutongi ndidzo dzamuri kuona dziri pasi idzo. Aiwa, handina shoko randinoda kuwedzera. Sichanataura ndichongoti vanhu vazhinji vamwe vanenge vane mapurojekiti avo, munotenga panhu pakaita saapo, wozoonawo kana umwe kansela kana umwe ani akuuya kumurwisa panzvimbo pake. Ipapo ndinoona kumisira hoko yangu yandinoisa ipapo, kuti munhu anenge asvika ipapo tanga upenga. Kana munhu atorerwa imba, kana munhu atorerwa musha, kana munhu atorerwa hoteu yake, ndine zvandinoita. Azvilongo chingozoti munhu akutorera ndinini. Ndofunga manzwa zvataurwa nababa mutongi. Isati ngatitonga ichinzwa nekuti vatotonga. Hatina chekuwedzera, hatina chekushomekesa, sandizvo? Aiwa, ndizvo chaizvo. Njengoba ke selizwile ubaba ekhuluma, hayi ke thina singezeleli asikhiphi okunye. Thina sibomba ukuthi muli eZimbabwe nangu ubaba uzalincedisa. Tisati taenda, regai nditi kuna baba mutongi, Drumas Media, take you to another level. Another level. Toonana mune zvimwe zvirongwa. Andrew Neshamba ndiro zita rangu. Tine Wimbo Maposa ndiro zita rangu. Lisali. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva.
hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuwa, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.